Juni uya mwanangu tizari. Tizari zvi, chikafu tambojike. Bro, kunyo nini watisa? Ndona dede. Oh. Era kurara. Nzima doko. Lale zvakanaka handiti? Lare musha. Ndeyani. Ini gimana? Ini kamdara. Chi. Ndakandatika ndingomirira mari yangu kaika. Andi mwedzi mati wakupera iro. Ayo. Iwe wapinda sei muno? Aiwa. Atina kutaurana? Zino zinoda kutanga mataurika. Aiwa, haisi problem yamdara. Andi mwati mwedzi wedhora yangu rerasara mati mwedzi wakupera. Saka ndangana kuti ndingomirire mari yangu hamundiripo panapa. Chikafu haisi problem mdara. Ndakangomirira mari yangu chete. Hapana nyaya. Tinotanga tataurira. Ndawa apa patoa opakie. Iwewe uri muno wapinda sei? Aiwa, ndapinda mdara ndakangomirira mari chete. Munhu wanotanga wataurirana kuti aiwa nasi ndichagara panapa ndicharara panapa. Hakuna kuti nguva zinozi so 11 kuondara kuti mwedzi uperi mondipa mari yangu chete ndoenda. Pachikafu haisi nyaya zvaiba musandipe. Tinotaurirana mdara but nini ndinongoda mari yangu chete 7 days chete ndiri panapa mdara. Ko ida. Ukuvundukeko mdara. Ndini kana chitengesa ka heavy papega mandani matekera kumwana ere shoti rere ndini kana aiwa apa panezi kuitika. Aiwa hapana mdara. Ngoda mari chete mukangondipa mari yangu chete ndoenda hangu. Aiwa beta ndinoona munin'ina wangu uku. Dawa zikuitika muka komana nguva zinozi ikasika kunako ropeti ndinofa. Koma muka ka uone unze nyaya iri panapa muka. Koma ningi korobeti. Koma ningi muka ka wakia. Koma ningi muka ka please uye uone korobeti. Ujeni korobeti muka ka kumba kwa ita problem please ningi kasika wakia do Ndeyani ningi ujeni ndine mkono wako uye uone man kasika please korobeti wazinozi mai we kwa ipa please hey ji jaiti gaiko problem kumba huku ningi ukutengeza uya ndamuona so aliko kumba huko korobeti ningi kasika kani baba ndiki please akanizinga kumba kwako apakuya kwa ipa kumba huko please baba ndiki ikuya ningi kasika ika
Beta baba ndiki. Baba ndiki pirizi kumba uko wakutengesa uya ari mumva so iki. Baba ndiki. Mukugara pasi ere. Wakomana. Abosa gareka baba ndiki. Oh. Niki Zanesa. Zanesa chi kumba uko baba ndiki. Kumba uko kwa hipa. Nakata urabaya. Chi futi baba ndiki. Niki. Nakata ngabaya. Baba ndiki pirizi. Change road. Digi pirizi kali baba ndiki. Budai bi. Hey. Niki. Change road. Ama iwe. Urabaya hapa. Ama iwe. Tiwiriane. Ai wakao onai baba ndiki za woto ere kumba uko kune woto baba ndiki. Change road. Ma iwe. Koropeti wadiregerera shuwa koropeti. Oh. Niki koropeti wadiregere. Makata urabaya. Ma iwe. Ama iwe. Niki akata urabaya ba awanu wako Mozambique kuti sasa hiki madiregerera baba ndiki. Aripan akata urabaya sasa renyu ijai yuraizi yenyu ijai asichiripo chao cha dama apa auya manje akata ura take it nazi manje auya bana akutengeza hembe aita se take it Wadiregerera koropeti.